pawangu achitaura nyaya yekuti kwanzi wavantu makatanga kukonana papi uchitaura nyaya yamazhambe kuti kwewewe wavantu kwewe mazhambe ungagondikanda pasi pebhasi shamwari yako ingandikanda pasi pebhasi seiwe neni tichidanana chigadzirisa nyaya iyi right. Saka ndakateerera zvese ndichingoona ndiri kumateresi ndobva wavantu aita live achipindura ndiyo yaunga uchiplaya apa handitika. Saka inini nekuanalyza kwangu 2 cents dzangu dzandanga ndichianalyza right, ndaona kuti Swaga, let me tell you, wataura mamashoko palife yako yekuti ndiri kuona kuti uri kuda kutokura. Ndandichifunga kuti une nyaya yahombe ndaitokuteerera ma1st days, but pandakatozoona kuti hauna chekutuka chiya 24 hours chiginda gori yachiya. Unongori munhu wanongonakidzwa nekutaura kuda kungokwana pati tsvaga mastatement ako aunozviitira wega. Ndanzwa zvese zvawataura ndakufamba ndindoteerera ndetakaisa kamaearphone tichingodidi imwe saka ndopavamuti izvoni izvi zvekutuka izvi kaizvi ndiri kutozviona kuti hazvisi zvako tsvaga mastatement ako, siyira mastatement ekuti 366 kuna naketina iwe tsvaga zvako nokuti hazvisi kushanda because pa366 pacho patinoungana hauna zvine musoro zvaunotaura kushandisa mareferensi vamwana. Louisa akati ndoda akati ushandisa nyaya dzavamwana iwe chako hit me straight you know. Otherwise hazvina kadhata ndisi kuvhunduka dzimwe nguva ndotomboignora malive ako ukaona wakuignora unoziva kuti ukaitirwa live nemunhu ukaona wakuignora kazoti hazvina ndiri right. Saka ndandakateerera ngati Swagani mapoints right. Kunyaya yavantu ndeyei, dambudziko rake nderei, ndandinoona live ndobva ndazoona live yavantu ndichienda kupatient yangu yazotsamaya. Wabantu angashora mapoints ake ndobva azogumisira handi atanga live yakachiti ndiri kuda kutaura nembiti iyi atanga kuda kutuka saka uye akachaja palive ndobva azojoiniwa jonara ndobva asofteka akutanga kutaura nyaya dzake dzemugomo ndaitengesa mugomo namibhia $50 what ndopandaona kuti iwe correct pakuti uri kuda kusvika pasini kuda kusvika pafacebook and make a name for yourself. Svika zvakanaka because unotanga live uchida kupeta munhu unozogumisira kutaura nezvelife yako ndinodhiraivha uber ndodidi kutaridza kuti hazvisi mauri zvokupeta. Ichiuya uchiti ndonzi wavantu ndoda kutanga live yangu zvokuda kuya kuchipeta izvi hazvisi zvako. Ndazozviona zvawanga uchitaura kulive yako yekutanga kuti kupeta hakusi kwake munhu right, of which is not bad because inini unini wandigoni kupeta. Saka ndinotonzwisisa wavantu kuti unenge wakabitirirwa wakashatirwa nemapersonary but kana uchida kupinda pavanhu haupindi nekupeta kana usiri mupeti. Kana uchida kupinda nemotivational speaking kana kuti nekungokanganisa kana kudi pinda neiyoyo but pakuvapeta hauko right. Saka inini vanhu vanga vachijoina malive vachitaura mapoints avo vanga vari correct zvisingaite kuti Swaga kutaura chokwadi akangotsamwa because of what wavantu did but ruvengo chairwo ruvengo rwekuti kwanzi ruvengo chairwo ruvengo Swaga haana pana wavantu asi is disappointed nekuti iwe haushandisi zita rangu hauiti zvauri kuita izvi. Kana uchida kupinda pasini pinda authentic, be original, pinda neoriginal. Haupindi nekwauri kuda kupinda because ukapinda unoparara haugoni kupeta. Right. Saka zvimwe zvese zvaanga achitaura wavantu achikwanzi Swaga hatina kuhura tese satifananidze is entitled to that but inini Swaga pandachida kupinda napo ndepekudai so
Asizodona amene wanenga wadona adona aiwa zokazuva une mapoints maybe akakunzwawo kana nerimwewo timu rinenge richimupeshedzera richimuita sei zuva dzoka. inini swaga naichida kubvunza No, arikutaura masect guys. I think I have said swaga ndiri kunzwisisa pandinoda kubvunza kuti nemawirana maita nawabantu makazopesana papi. unoziva kuti wabantu munhu anongohakira. Ndakaexplaina yesterday kuti nyaya yakatangira paakatanga kunditi bishop chiuti ndavapedza amene zvikuita noise pafoni pako ivo chii. Handina noise. Handitombori ndiri pari quiet. Kwatona aiwa ndadzoka. Okay, ndikandinyaradza. mirambotaura zuva uyu Right. because vana zuva havagari pamalife pa. Saka maonero andiri kuita zvinhu ndezvokudai so. Unoziva zviya zvinonzi you two got off on the wrong foot. Iwewe swaga you are seeing kuti wavantu ane zvaarikuda kuita or zvaari kuda kuexpressa or what, but ari kuzviita the wrong way. Yes. Uri kuzviona iwewe. Saka vanhu vari kutadza kunzwisisa. Achigomutaanzani iwe uyu ndokumbira kumute anzani Linda. Linda gomute. Mese munenge makuti mira ngumdonedzani zodzoka. Mese munenge makuti I feel attacked. Iyewo ane vanhu vanomupesvedzera vanhu vanomupesvedzera vanhu vakamaka swaga. Havana basa nekurizena kuti swaga ari kuti chii. Yes. Ini sesocialite, right? Ukada kupinda pasini uchitaura zita rangu ndakutoona kuti taura nyaya yako handirambi. I'm not greedy. Zvawataura kuti I'm not greedy. Kana uchida kunditora kapicture kangu katuna and all ita yauri kuita shakwira, right? But usataure nhema. Right. Zvasangana kuti mukomana uyu aive shamwari naex boyfriend wako Mazhambe. Ende Mazhambe kutongomufunga iwe pfungwa dzako dzinotorwadza. Right? Saka obviously this wabantu chero maiwirirana sei. Chanduda kuti uzive swaga ndechekudai so. Why ndajoina live ino? Andakudza kuti patient yangu yafa. Right. Ndopandaona kuti zvinhu zvatinokoshesa nezvinhu zvatinotsamwira nezvinhu zvatinowesta nguva nazvo ka zvishoma kudai so. Because pafa baba vakafa doctor afonera vanozoita vana time of death vaya vanozodzifambira vaya kana madaidza maauthorities nini vazofonera mwana wacho. It just so happened kuti ndazonzwa call yemwana wacho achifonerwa kunzi baba wako vafa. Matauriro avanga vachiita nematauriro akuti okay fine, no problem, I'm hiking right now, I will come and sign whatever papers that you want, as haana kutombotaridza kuti awondomoka kuti baba vake vafa. Right. Zvangondibata kuti but tiri kuwesta nguva swaga anoita 4 hours achipopotera wavantu oita 1.5 hours achipopotera swaga neineka. Swaga pana wavantu uya I don't know the guy. But I could pick up some things, right? Munhu uya haana one spirit yekupeta itorimo maari akangofanana nazuva. Yazvisiya. Yes. 2, kana zvida kuuya pasocial media kuzotaura nyaya yake nekuda kumotivheta vanhu, I'm now an Uber driver, I am a slash side hustle, ndakazosvika sei kuAmerica kudididi. Anogona kutofamba nenyaya iyoyo yekuti ndakazosvika kuAmerica sei, ndakafamba sei, ndakudriver Uber, ndakuita rimwe basa pasaidi, ndakudai without attacking you. Zvekuda kuita psychologist kuda kuti iwe swaga, I know you, why are you always fighting women, why are you always fighting this, why are you always fighting this guy. Ari kutorasika ipapo pakuda kusvika pasini kuda kukorekta munhu agara ari pachunu. Yes.
Right. Now ndochandokudira aiwa unosangana nenyaya ndosaka uchiona kuti paunonditsiuraka uchindionesa ka ndichiita listen to you ndo the honest truth famba right. Asvika ataura mashoko ekuti hatina kufanana, iwe waitengesa muviri ndaitengesa mugomo, hatina kufanana kudii. Zvechokwadi hakuna munhu akafanana nemumwe. Hameno zvaanga achiramba hatizivani hatidii. He has the right to defend himself. Nokuti haasida kuti vanhu vawane a different picture. Ane picture yaari kuda kutitaridza isusu andika tinotoitambira picture iyoyo kuti Swaga ngasakanganisa zita rangu what. But inini ndakasvika pasini pasocial media. Hausvike pasini pasocial media nekuti take down another person kuti right ndakuda kuti vanhu vandizive ndakubata ushu. Iwe Swaga, why are you fighting people? Why are you urkurwana Louisa, urkurwana Nubu, urkurwana chi, urkuita sekunonzi urkuda kusvika uchita take over. You know mujere zvinonzi kana ukasungwa ukapinda mujere zvinonzi for you to establish your dominance you take over the biggest guy. Unoziva kana ukasvika mujere ukasungwa unobatawo kupedzisira wacho wamurova zvibhakira vanhu vese mujere vanokutya. Yes. Right. So I feel somewhere somehow kuti approach yake yekuda kupinda pasini by responding to you or attacking you or what arikurwa hondo dzisinei naye. Iwe hondo dzako naLouisa, hondo dzako nana Nhubu, hondo dzako dzagara dziripo todziziva. Saka iye kuzoda kusvika achida kuti hey iwe naSwaga stop writing, why are you fighting with women? Tsamwa kuti kwanzi anzi ngochani, right? Ipapo auyika pasini wobva waita call out the biggest guy, iwe ukatukwa back woda kutanga kuzvichenesa. I think mukomana uyu anofanira kusvika pasini achitaura upenyu hwake nemafambiro aakaita nezvaari kuita kuinspire vanhu. There's no need to take out the biggest guy. There's no need kuti atuke Swaga abvurumbudze Swaga. Saka vanhu vese vakavenga Swaga vese vave vachabva kuti right atowana attention nekuchekeresa Swaga. Yes. Iwewe haasi kunzwisisa kuti pasocial media once ukatova nepresence zvekuti uri munhu akaipa, uri ngochani, hausi ngochani, uri mbavha, uri muroi, hazvisina basa, wasvika pasini, wava paFacebook, vanhu vari kutokuziva uri kurira. Right. Saka handina kukwanisa kujoina palive yake kuti ndimuudze kuti you can be wavantu without paying attention kuna Swaga. But iwe uri kusvika pasini naso, why is it hausi kubata vamwe vanhu vese? Thank you. Vamwe vanhu vese kune ndurirani pamasocialites apa. Pamasocialites pana vanhu vari kuita zvinogara zvakanaka. Anotodzisapota, anotodzisira mastars, anotodzifarira vanotuka, vanopeta, vanaketi navanani vese vave. He stands by them. He tells people that I love Ketina, I do this. But at the same time, why is it he's take with me like that? Aiwa kanoziva kuti wena Ketina muonani. Saka ndo strategy yake yekuti anopinda kuna naketi whatever he does kuti anoisa mari. Once ukangoisa mari pachunu uri kutoda. Hapana shamwari mari inogwadza kuwana. Once ukatotora ukaisa mari pachunu kuti mastars uchididididi, you are trying to establish a presence. Uri kutraya kutoti ndionei. Hazvina kushata. But mapindira ari kuita manjeka ndikuona kuti iwe pakati pako navantu ava hapana ruvengo too much. Hapana rimwe rero kutokanzi ukatomona achiita unowedzera parafini. I don't think so iwe Swaga iwe. No, hapatorina. Hapana. Nyangwe dai ndikakuratidza kuti kuinbox ndakatombonotaura naye ndikati unoziva kuti chii inini handikuvengesha, but ukuona kuti unozonyanyoita teki nenewo zvimwe zvokuti handiri kunzwisisi. Takatotaurirana tikawirirana ndakati bho handiti tikati zvapera. But ndinongoona anoramba achingodzoka pakangoita any scandal yekupinza zita raSwaga chete anouya achindiisa. Izvozvo it's a high. He gets high off that.
unozati ndamutarisa munhu iyoyo paanga achitaura ka zvese zvaanga achiti ndiri kubva kubasa is 10 o'clock ndiri kubva kuhasel ndakumbonorara what ndatoona kutoti ndatoona the thing is mafollowers anoona zvaanoona isusu masocialites tinoona zvatinoona. Ukaona uchiisa mari pachunhu kuti ndinomira neside running ndinosapota nhingi ndinodaidai uri kutraya kupinda akatoshawanikwa kupinda but ndakapinda sekunonzi hana basa nazvo handisi kuda ane kamwe kakuti handina basa nazvo hanzi handitsvaki mari pasocial media handipeni kana kwisipi takaionawo asi aripo achitoisa mari yaashanda sha you see saka ukauya nechekuti handina basa nazvo handirwi nevanhu pafacebook ndine mwoyo wakanaka handidididididi zvese zvauri kutaura izvi tiri kuzvinzwa asi maactions ako ndo anozotariridza kuti aiwa urikuda kusvika panzvimbo. I believe you when you say kuti pane phone call yakaitwa namazhambe newe nemukomana we achiti muchitrai kugadzirisana ozoti kwanzi mutikurudzirewo page redu. I really think it happened. He said it. I think it happened. Now that Swaga uri kuzviona kuti munhu yari kudai kuti yakupinda iwe Swaga ngati ndichipinda pauri manje iwe mazuva wakatraya kupinda pasocial media whether wakasupportwa nevanhu o vanhu vakakurwisa o vakadii you knew masocialites ekubata ekubata kuti ndakuda chinhu chandika whether ndikuda kufuridza uyu ndichiataka uyu ndichikwenya uyu ndichitareza uku ndichidididididi asi wangachizidza mumwoyo mako kuti ndikadai ndosvika. Every socialite does that kuti ndoenda ndosudza nani paside ndoswededza nani paside ndobvisani saka I believe kuti wavantu wanted you kuti umubatsire to peddle page rake but because makazoita head to head mukatungana mega handiti makuti wange maenemies asi somewhere ruvengo cherwo ruvengo unoza pane rumwe ruvengo rwaunoti uyu munhu ndakamvenga because akandisabhuta chao akanditadzira zvemashuwa handitika hapana. Thank you. I think kana vanhu vanga vachikwira pepe vanga vachinyatsomutsa chokwadi saka iwewe now that you are seeing kuti chokutanga iwewe ndakukutaura saswaga wakamira sega ndinyararo unyatsofamba uri kuzviona kuti kutaura chokwadi hapana uyu munhu uyu ari kuda kutosvika pasino handiti achandibvongodza achanditaura achashandisa mazhambi achashandisa bitterness family achashandisa mafollowers achaseka kuti asina basa nazvo unosama wavantu ndamuona nhasi anoseka achitaura zvakanaka nakaka ashanga hana basa nazvo kunge zvisina basa zvinhu izvi asi zvine basa because baya live uchitodriva you are risking your life unogona kutobondera pamusana pelife iyoyi asi zvinhu zvauna basa how can you open a page utaura kuti una basa nezvefacebook handite haiwa ndakangoya panapa kuzodi he acts like this thing is just a side useless thing chandinongoya kuzongofarawo nemi sort of like it's a hobby like a hobby kunge right kunge whether I win or lose but he's trying to play it safe in case he doesn't make it right saka right ndokuzobudisa mapayslip munhu ane mentality yekubudisa this is how much I make a week ndanzwa mashoko akanzi I make this a week iwe Swaga yaunotambira kanindo for a year right ndatobata mentality ndabata mentality yokuti okay ndopane pfungwa dzakapa saka this thing of I care but I don't care I want but I don't want hazvina basa neni zvandiri kutongotamba neni otherwise pamari ndiri bo this is not a money game. People think kuti munhu asina mari anoya pasocial media kuzofara okuzotuka vanhu kana kuzodii aiwa people think kuti nokuti I make too much money saka musaononge ndiri desperate pano pasocial media iona mari yandinofora. It's not a money game, it's a psychological game kuti uri kutoda uri kuda nemari dzako idzodzo uri pano
right? Nemari dzakwedza uri kuresponda, nemari dzakwedza uri kutoedha vanhu kuita 1 hour 45 minutes uchidhiraivha uchifamba nemotikari risking your life, kutora mari yako yemastars, mari yako yawashanda uchikanda mastars. Shamwari, mari yawashanda kudiaspora rikandikudze kunoku kunokangwa waya, hakuna zveutamba. Saka mari yaunayo usafungoti mari small play chero yakawanda sei, every cent counts. Rikandikudze chero mari yakawanda sei, every cent counts. Saka ukaona munhu achitora mari yaahora achiisa mastars pasocial uri kutooda. Saka iwe kwaga ndakutaura newe kuti ziva kuti wavantu he's suffering rejection or whatever, zvokuti ari kuda kukusvora kuti iwe swaga una mari, iwe swaga wakazodai, trying to value, kuisa value yako pamari. But pakati pakona wavantu haisi nyaya yemari, kuti ane mari ndiani. Haisitombori nyaya yekuti ane mari ndiani. Vanhu ane mari havasi paFacebook. With him, it's about attention. It's about attention and acknowledgement nekupinda mugame. Nemari yako yoyo unogona kuti mari usingapindi mugame. Obvious. Right. Iwewe swaga una kana senda suri kutorira. Chaura. Right. Pane kola yatikwanzi naiwe ungarwa nemunhu anobirwa madomasi mufiriji, iwewe uchihora this much a week. Unoziva kuti ndamira ndikati these people think it's a money game. Mistake inoita vanhu ndeyekuti once masocialize akatanga kurwaka, vanhu vanotarisa value yemunhu yemari. But whoever is on social media ari kuda kuvhura page, ari kuda kutaura nyaya dzake, it's not a money game. It's about expressing myself. Watunukaka pari kutaurwa reality panapa tura pichurute. Vanhu vakawanda vanofunga kuti munhu achiuya pasocial media kuzovhura page rake, kune vanhu vane mari vanovhura mapage. Yes. Okay? But people are quick to compare vanhu vari kurwa nemonetary value, kuti ane mari ndeupi, saka ndo watiri kusapota. Unonzwa munhu anotaura mashoko ekuti kwanzi ungarwa nemunhu anobirwa madomasi mufiriji, iwe uchidhiraivha Uber muAmerica. Vakutoona kunge ane mari ndiye ari right. But inini ndakatarisaka hazvina kuti mari mukati ari kurira ndiani, anonzwisisa mastress ndiani. Yes. Right. Uyu munhu uyu swaga uziva kuti ndo ari kuda kupinda. Saka achabata panonaka. Haisi nyaya yemari, achauya achiti swaga unondiudzeko iwe hauna kana sendi, unotenga mabhodhoro murodhi, hauna kana mari. Saka people want to believe the person with the money. Tikavhura mabank accounts enyu mese muri tuka, wavantu mari anayo, let's just say semaonera atinoita, right? Yes. But nemari yako iyoyoka uri kutorwa naswaga, meaning kuti pane chinhu china swaga chauri kuda. Amen. Chisine nemari. Nemari yako yoyo, you have come downstairs. If you were so high and mighty and classy and wachazoita kuti udzoke downstairs kunorwa nevanhu vari kumagaba chii. Thank you. It's attention. Yes. Now, right. Hazvina kushata zviri kuitwa navantu kuti kwanzi ari kuda attention, but kuzosvika achita sekunzi haachide chinhu ichi, anochida, I'm under attack, hama dzangu dziri kuti hadzidi chichi, like I want but I don't want, but please don't involve me. Kana usina basa nechinhu swaga you ignore. Posquerusha live uchidididi, him wanting to say I'm here to defend myself. Ndiri kuda kuti vanhu vasandifananidze naswaga, vanhu vanozofunga kuti aihura tese. Listen, kana swaga chero akwaya akati inini nawo vantu takamboita threesome tikadidididi, shamwari chokwadi chinozongobuda eventually. Tinotoona swaga ari kunyepa. Swaga, there's no need for you to come and defend your character. And zvanyanya. The way one team rari kutamba naro one rakatomaka swaga. Yes. Saka
haasi kunzwisa power yecomment section kuti comment section inogona kutokuchinja brain dzako iwo. Vanhu vanoedha palive ka vanogona kutokutaurira zvinhu zvokutokuconvinza zvokuti vanhu vauya vangani vachiti peace ita peace angachoda inenge iri peace yekunyangirana, inenge iri peace yekudi, inenge iri peace yekudi, kuchazati haasi kuda peace. Uku kuramba achiconcentrate nenyaya iyi kai zviri kutomupa maviews. Ndandisingazivi kuti wavantu ndiani, ndakatanga kuziva kuti wavantu ndiani. Zita rangu riri kutomupa maviews. Exactly. Arikuwana kana tumaforowa tiri kukwira chaizvo. Saka kuti atobvofunga zvepisi izvo ritori drama kwaari. Peace is boring. Once there's peace now zvakubva zvadhakwa. You see, you are seeing this now. Yes. Peace hapana, haasi kutoida, chero achida kuti chero iye achida because hazvisi mari zvekupeta. Yes. But peace zvinotodhakisa dhiri. Now that iwe Swaga uri kuzviona kuti this is just a small socialite trying to make it on the social media grounds. Hazvinei nemari. Haana kuvinga mari mukomana wepanapa. Kana avinga mari but haana kuvinga mari, avinga something else. Ndosaka achikwira palive every day. Pane chauri kuda. Iwe Swaga now that 7 malive achitaura nezvavo. Exactly. Chero pataurwa nenyaya anotoichinja kuti iite pasi wake. Right. Saka iwe now that you are bigger. Kutaura chokwadi you are bigger than wavantu pamastreets zvekuti mari zvatova drama, but attention is currency. It's currency. Panotorera mwanhu nemari dzawo kana wasina attention anotozviuraya. Saka attention iri drug. Rinotodiwa nevanhu. Saka iwewe Swaga chiona kuti munhu uyu ndozvaari kuda, usapinde nemoyo Swaga. Usapinde nemoyo. Ndinofunga kuti umiginwa zvamuchose because at the end of the day vanhu kukushandisa futi ka vachingotaura bheti pamusoro pako zvinobhohwa. At least unoziva kuti it's better kuti kana munhu ari wekutowa akamboda kumbokutokonya achiwana zvimaviews ka, but pane pamwepo kuzoti wanozongoti uyo achimbotaurawo zvinenge nani uenda achitaurawo chokwadi. It's better. Nyaya wanga uchiziva nyanga ichikaya naanti vakazopedzisira vafumurwa namazhampe chii achitsinhira achiti zvese ndaizviziva chii achingokambira zvinhu zvisipo. Handizive, handina kuiona kwese koko. Ndangoona inini auntie is Mazhampe's sister, right? And Mazhampe, I know that part yekuti Mazhampe was trying to stress a point kwakuvhura machats nekudi iwe ndakuona uchivhura machats aanti palife yake. Uzotaridza kuti no anti bo munhu iri ratongova drama hapana daka. Uchiti hapana daka neni naanti ukataridza machats aanti. Handina basa nazvo zvese izvozvo Swaga. Ndiri kuda wavantu kuti Swaga usapinde nemoyo wavantu is trying to make it on the social scene. And kana shandisa sarako usapinde nemoyo because ruvengo charo hapana. One day sekutamba sekuseka so iwe navantu muchaita mafriends. Sekutamba sekuseka. But ndosapinda nemoyo yachindiipisa. Handi warealize kuti nemhaka yachizviita hazvinei newe, it's about his attention. Saka iwe ukapinda nemoyo Swaga unotoneta. Handidi kuti iwe Swaga umuke makuseni wakaneta. Swaga handidi kuti umuke uchitura befu pamusana pawavantu. You have suffered and you have done worse shit and you have gone through bigger bullshit. Unoita kuti umuke makuseni wakastress. Ungatomuka makuseni wakavhimba maziso pamusana pawavantu. I get you. Aiwa. Ne-energy yako yese ishua, can you tell me kuti ungamuka makuseni usingagoni kana kufema pamusana pekuti wavantu akaita life nesuru? Indanga kutongobvarura tune dzese nchitongoburitsa. Pero ukabvarura bharura hako handika. But ndachida kuti upaone papo kuti munhu arida kupinda pasini ka anosvika achikudiscredita kuti hauna mari, hauna chii, uri low class, hauna zvaunazvo. But kutaura chokwadi Swaga makamutasa ari kutopenya, ari kutorira mumastreets. Asina kana cent ari kurira mumastreets. Why is it that
unokwanisa kuita live haugoni kupedza live usina kutaura nezvaSwaga in the name of handina basa naye. Munhu usina basa naye ugomuitira live ugosumudza vanhu ugokwidza vanhu palive hazviiti. Uyu wavantu uyu ndatomuona ende hanzi anopopota ati kwanzi Swaga akanditi ndiri ngochani. Swaga inhangu and I have nothing against wavantu but inini ndiri munhu weenergy, right? Ngandituke zvake. Handina kana I have nothing against that guy. Handina kana palive 2 minutes 20 minutes edzandataura idzi handina kumbomutuka. Saka mangwana akamuka achindituka handina kana pressure nazvo. But zvekuda kutinyebera kuti asi ngochanizvo idzodza iro radhirama. Because I picture ndakaisa zuva. Aiwa, he has the feminine energy. Chero akapfeka hembe dzechirume. The fact that he's meddling in women's affairs. Akuna murume ari straight. So Swaga, you know straight men. I know straight men. Yes. Straight men. Listen, a straight man. Asina kana 1% gay. A straightforward man. Akuna murume anopindira nyaya dzevakadzi. Hazviiti. And I don't know all of them. I don't know all of them why they don't feel comfortable to accept themselves. They want to make it as if it's a big deal, but yet especially uyuka. Iwe. Wavantu uyaka. Kungomutarisa andisi kumutuka, but kungomutarisa one look you can tell is gay from the box. Whether he's bisexual and ndine mwana one, right? Whether he's bisexual or Zuva ndiye wabantu ukumona. Uy. Ndiye anoti ndonzi ndiri ngochani uy. Ndiye ndandisina kuona hangu picture. But now that I'm seeing this ndiye wabantu kutoita madam of the madams. Kutoita wemurungu. Iwe uyu wabantu ende zvakamusita naiwe. Kana izora zvakumapauda kudai anaka kudai. Uyu kozamu kwakarise kukozamu. Eyebrows on flick. You mukadzi. Ndiwabantu uyu wabantu. Aiwa. Ndiwabantu uyu ndiye wabantu uyu. Ndikubudza aiwa hazvina kushata Swaga. Hazvina kushata. Zvaari hazvina kushata. Ndo zvaari. Ngatizvigamuchirei handitya. Ini ndine issue wabantu imamonyere. Kuramba kwake kwari kuita kuti ndiri ngochanika. He's wasting his time. I don't know kuti ari kumuadvise ndiani. Shamwari kungomutarisa chero akapfeka hembe dzechirume. Uyauya kungomuti ba. Besides kuti nyaya dzevakadzi. Kungomutarisa so inini maybe ndine munhu weenergy or what. When I look at him, the first thing I pick up is feminine energy. Feminine energy. Akanga ari cute. Mazuva akanga achaita chiuraya yachiri kunoku. Asati ambumba iko zvino zvaambumba kuti achabuda kudai haazakadzi. Zvechihure chake handichizive. Asi ndakamutarisa kungoita live zvanoita vanhu vanomunyepera. If wavantu akaita live vanhu vakamuti you look like a man and you are 100% man vanhu vari kumunyebera. Swaga kuna murume varume vari straight ka they get irritated nenyaya dzevakadzi. Vakangonzwa nyaya dzevakadzi kavandoti nyaya dzevakadzi. Ukaona munhu anodzipindira zvaanoita izvi zvekuita 2 hours kana to 1 hour kana 30 minutes kana 20 minutes kana 15 minutes zvaari kuita izvi. Aha wangu hameno munhu ari kumunyepera hazvina kushata but buda pachena. Ndimbo koko handisitombomutuka. Pamwe akatozotanga kuzviramba kuAmerica iyi kuno kwaitomhanyisa mushini chaiko pamwe anenge asati aredhi kudza hama dzake or maybe kubasa kwake but America but manje kakana achindidena kudai kandopandozoburitsa information iwe chirega kuburitsa information pamwe pane paanenge akatsika kasha achida kumbochovha dhiri
iwe usaburitse information saka ndichimbomunzwira but manje ari kuzondifarisira manje. Aiwa, inini nangu handina kufara statement rake chazoita kuti ndinyasoona kuti vava vantu asiraitika. Listen, if you're not a bad person, you're not a bad person. Kuzouya achiti kwanzi I can sue him and I get him deported. Aiwa, kwete kuuraya Swaga. Deported. Iye akatombondidaro kuti anoda kundiuraya. Ini rega ndibate padeported apo. Okay. If you are not a person who deport someone, you don't even come on camera and say that. Yes. Hautaure mashoko ekuti ndoda kukusungisa chasa chandina utsinye, otherwise dainda kusungisa chasa chandina utsinye, unoramba uchinditega uchidi. Listen, you don't fuck around in nyaya deportation, especially pama streets pakaoma nenyaya dzadhumebi kudai so. If he's trying to threaten or dangle that thing yokusada undijairira ndokudeportesa, inini the fact that pfungwa dzako dzinototambira ikoko, we can't be friends. Whether uchazviita kana kuti hauzviite or you are forced, we can't be friends. Hautambire kumadepartment ekudeportesa munhu. Ende vanhu ndivana vanodepotesa vanhu vanotamba nemapepa evanhu. Uri kuona vanhu vanotamba navo bitterness family. Yes. Havavhunduke kufonera maofisi kudzura munhu. Ende iye anogona kuuya achiti aiwa, I'm not about that life. The fact that wazvitaura uri kutira kuthreatena Swaga. Ende inini ndosaka ndatozoti baba avaka, I have nothing against him and handimbomutuke but mashoko ake kuti kwanzi Swaga wakanditi ndiri ngochanika, ndatoseka zvakafanana namama V vachida kusungisa Holy 10 kuti kwanzi wanditi ndiri ngochani. Ndo zvakafanana nawo avantu anotuka Swaga. Ndiri ngochani. Wangu, look up now. Look up. Just look at. We are women. Maybe varume vanogona kuvharwa. Vanogona kutadza kuzvoona varume because varume havafunge zvinhu zvakawanda. Isusu vakadzi hakuna murume ari straight anotandatsana nenyaya dziri kuti vana uyu. Straight men. Straight. Asati asangana nemurume ari straight. Murume ari straight hatombo akanzwa chero ngochani yamuburitsa nudhu. Murume ari straight hatsvage ngochani. Hatukane nengochani. Hatomborina kana time yengochani. Yes. I always tell people here, you guys don't know vanhu vanenge vari straight. Varume vari straight, the reason why most people vasingavazive is because havatodi kutoentertaina side iroro. Havatoresponde. Ukaona noti take nenyaya dzevakadzika wangu, we accept you. Yes. Accept you. But usapinde nekuda usada kupinda nechibhenda zvauri kuita izvo. Usada, I'm here to defend myself. There's no need to defend yourself when it comes to sexuality. We see it. And how can you defend yourself yet you are the even watutanga kutodina ndo kupinda uchida kuita ungezifu uri muholia uri kuda kuzama kuda kuita uri kuda kudzura Swaga uda kuti wangokurwisira vanhu. Hanzi zvonanzi ukurwirei, I'm here kukuitira live 24/7 365 uri kurwirei nevanhukadzi nhasi wanetsanana niki zvekuti Swaga nemakore achinetsa nevanhu vese pano palive. That's Swaga's brand. Mvongo ndozi brand ndinozviziva Swaga ihondo zvingatoshamisa Swaga kamuka asingarwi nevanhu. Ndotomuda akadaro nokurwa kwake. Iwe uruda kuuya kuzobvisa Swaga pachisturu chekuti kwanzi uri kurwirei chine vanhu. Swaga kubvira ndikuzive iwe. Ndozvandaigara ndichibvunza vanhu kuti guys, how do you want to change me? Because kubva ndichitongouya paFacebook ndichitongouya kuti the press alive number 1. That was me. And then uchirwana naTatelicious hapana akambotaura anything paungochirwana naTatelicious nhasi wavantu ozouya achida kuchinja brand raSwaga achikwanza uri kutukandira nechine vanhu. Listen, anonzani manager wako munyowani? Aiwa, raive skitiria. Alright. But still him associating with anotoziva kuti Swaga ndewe controversy. Yes. Right. Saka controversy rese iri kuitika kuti tinotomuziva akadaro
nhasi Swaga kakamuka anetsana Meli, nhasi unonetsana naZuva, mangwana unonetsana naNhubu, tomuda akadaro nokuti ndiro brand raSwaga. Saka iwewe uri kubva from the blue uchiti kwanzi Swaga, why are you fighting Zuva? Why are you fighting Meli? Why are you fighting Louisa? Wangu uri kumuziva here Swaga iwe kuti kana kuti uri kuda kungozongoda kusvika pasini, uda kusvika pastage. That's wapedzera Zuva. Thank you. I think kana comment section ikatedzwa chokwadi. Ndapedza. Iwewe aiwa ndikuti wanyatsopedzera ukuudza vanhu chokwadi usapedzi. Uri kunyatsoonesa vanhu reality. Iwewe naiwa handisi kuda kuonesa vanhu reality because people are not in your shoes. These are just followers. Vanenge vakatarisa. This story doesn't affect them. Vanenge vachingoona vachikomenda vachikanda malove nemalikes nemastars. Ndiri kuda kutaura newe nchida kukuonesa kuti munhu uyu ari kuita sei. Kuti mangwana paunomuka makuseni akavhura live ka hauvhunduke haupfanyuke haunyanyoda notiri kumuona ndoda kuti umuone kare. That man doesn't hate you. He doesn't hate you. Hakuvenge iwewe haumuvenge, but inozanonzi we got off on the wrong foot. Ndo iri kuitika apa. We got off but why hatina kudzwa nekuti ipisa ini because ndiwo uri kuirazvo. Because ndiwo uri kuira and he can relate to you because ingochana. Haasi kubata Louisa, haasi kubata Zuva, haasi kubata vamwe vese vakadzi, abate vakadzi because he wants you because you are like him. Yes. Saka anobata vakadzi sei hazviiti. Hanzi I respect women, I respect. Fine. He can't touch women because vakadzi tiri kumuona. Tiri kutomuona kuti you want to be like us. Saka uyu tichauda. Svika zvakanaka. But Swaga takatomutambira in our community of women. Ari kuda kusvika to take out the biggest guy in the game. Munhu akapinda mujere. For you to establish dominance, you go for the biggest guy. Kuitira kuti zvimwe zvimburira sei zvikada kukudherera. Wamboilistate Barbara Minuto waiyakuisiro kuita. You take out the biggest guy. Unoziva Swaga, unoziva kana ukasungwa iwoka. Haungo kuti urarame mujeri unofanira kutotora rekupedzisira racho uriwo rekupedzisira racho. Kuti musandijairira pano paseni. That's what he's trying to do. Nothing else. He thinks kuti uye kusvika achiti nabasa nazvo, I'm just a nice person. Rava drama rine vanhu vanomufarira rere. Inini ndinotoona through that guy. He means no harm. He haakuvengi. Asi pane parikuda kusvika parikuita kunge in case I fail, in case I don't fail, ndandisina basa nazvo. Matageti racho anobhandidza. Ndo yacho ka ndokuti socialite newe Swaga ungavhunduka kuti kwanzi watanga watagetwa nhasi rewe kwane. Aiwa inoda hangu kutagetwa munhu achindituka achindiita sei. Pachikocho kuzobva uda urumwe wachifuridzirwa. Uda urumwe wachifuridzirwa here nhaiswa. Hakuna izvozvo zvokurumwe wachifuridzirwa shamwari. Unotoudzwa, sometimes unotodhonzwa nemasanzu. This is being a social. Asi Zuva makambopetwa here zvatinoitwa izvi. Wangu. Zvandinoitwa izvi. Ndozonyanyirwa ini. Iwe kumbetwa chibhubhubhu iwe social. Ndakaroverwa 6 hours namasiriri. Usajarire 6 hours Swaga. Iwe unorova. 6 nokuti ndapinda muAmerica ndina kuuchira. 6 wangu. Saka unondudze inini ndakapetwa. Aiwa tikureva kuti like uchiri kuku haiko zvino uchazvivhunduka here Zuva. Ndichiri ikoko ka indaipetwa nevanhu vainyebedzera kundida. Handisi kuda kupinda mazita. Handidi kupinda mazita. Iwe uri nani uya andokudza kuti Swaga siyana neni haundizivi haudi ari nani. Ko uya anouya kuserobva tindokuda singaiti uri mumwe wangu uri munin'ina wangu uri hama yangu uri mukoma wangu uri sisi wangu uri mai vangu. Obva mangwana makuseni omuka achikupeta and akupete nefesi yake achikupeta nechiwandi right. Saka unondudzeko iwewe. Ndakapetwa ndichiri munyowani paFacebook, ndiri mufesi, ndiri munyowani ndichirumwa ndichifuridzirwa ndichipesvedzerwa chirumwa ndichifuridzirwa ndichitozviona hangu kuti the fact that you are giving me time and attention like this ndokuremera.
munhu usina basa naye swaga you know munhu usina basa naye amboswera uchazizizvo. Yes. Yes, saka uyu munhu uyu ane basa newe. Kana anga asina basa newe hakuitiri live swaga. Hazviite. You know, swaga ma-socialites mangani dzimwe nguva anongoya zongotara saka swaga autombopinduri dzimwe nguva. Yes. Hauna. Why? Vamwe handitombopindure zvongo. Kune vamwe unopindura. Kune vamwe unopindura. But kune vamwe hautombopinduri. Why? Unoti wakatozvira sharira kana wadawarira nezita rangu rira. Uyu manje ndakatozoona kuti okay munhu anouya akutokopa mastaira. Ari kutoinspire chivande-vande. Ari kutorira ne-inspiration yangu but ambofa akakuudza. Anenge achifunga kuti vanhu havazvioni. It's the same thing with this guy. Ari kuinspire newe shamwari. But haasi kuda kubuda mucloset. Zvekutodaro. Haasi kuda. Saka indi kuinspire vanhu vakawanda kai. Uri kutoinspire vanhu vakawanda ndotokuudza. Vanenge vachinyebedzera kunge vasingakude vanokuda uyo antori nani ari nani anokuudza kuti iwe swaga wakadai uri nani nyoka yaunoona kwenini nyoka yaiuya ichiti kwanzi hama yangu asi kumashure ukachicheka nepakati kuita kupfekedza saga munhu ende zvandowanditaura unoziva sei kuti munhu angu ndinoda munhu anondivenga zviri vhiu zvokuti anyatsondiratidza kuti handifariri handide than munhu anondipretendera. Exactly. So ende kuti utaure zvinonzi ungagotaurwa seko iwe waisapotwa nezuro chaichai waisapotwa kuti imi munhu ari kusapota uyo anitosapota because anoziva kuti ane umwe uroi hwaanoita. Yes. But hazviite kuti ndikazoenda chivediwe ndanzwa izvonzi ungagonzwa iseko iwe wakaruma switira akakupa nezuro. But chii chinoitika paFacebook naiwe izuva? Why is it vanhu amene kuti chii manipulation yacho neende kubhirivisa sinomira mbiri I don't understand. Mbiri idhimoni. Chimwe chinonzi mbiri idhimoni. Idhimoni rinoita kuti uve munhu asiriye chai ende as long as uchinzi wakanaka malove nemalikes wakapenga thank you you have a good heart ichocho you have chinonzi swaganyora pasi kana une pen padhuze newe chinhu chinonzi validation. Wanting validation kubva kuvanhu validation wozochifambira kunzi wakakura usina chivalidation pane pauri kushota muupenyu hwako maybe haukwanisi kudai or maybe haukwanisi kuwana zvakati pane mari yausina or pane zvinhu zvaunoda muupenyu zvausina saka zvinocreate a void over time uchitanga kuzvarwa kusvika wava pauri. Saka pakaita mumwe munhu anachiti you are good wakapenga you have a nice heart you have a good you are a good man. Validation. Right, validation. Right, zvinokonzerwa nekuti iwe muupenyu hwako hapana vanhu vakawanda vakakuomberera maoko zvakakwana. Okay. Right. Ende kukura kaunoza kana mwana achigara ari number 1 anogara achifuridzwa achididi achipesvedzerwa and haana basa nevalidation but mwana uyo asingaonekwi uyo anongonzi unemusikandwa hauna chaunogona hauna chaunodedede anogona kutanga kuita zvimwe zvinhu zvinoita kuti mumutarise. Okay. Right. Ende mukukura maybe hausati wane basa hauna basa or maybe hauna imba hauna motikari hauna mwana hauna hembe hauna zvinodhura hauna chii pane kamwe kavoid kanoitika so kamwe kaspace kanoitika mumwoyo mako whereby wakuda validation yai. Saka malove nemalikes you have a good heart you are a woman of God uri munhu akanaka zvinokura mubrain dzako to the point yokuti iwewe unenge uchifunga kuti kuita zvakanaka but vanhu vachikupesvedzera ende zvinobatsira void rako chironda chako chiya chawakakura nacho chekuti handina mari handina motikari handina chakati saka vanhu vakaswera vachikupa malove nemalikes vachididi at least is better than nothing nokuti hauna recognition yai. Right? Yes. Unozosvika paextend yekuti rega ndikupe example unenge uchida kavalidation kaikaya so much that
unosvika paextend yekuti unoziva pane imwe story yandakuona patv yeumwe murume akasungwa akapiwa 36 years mujere nokuti aive achild molester. And achild molester uyu anga avhura children's home munharaunda yake, avhura machildren's home 3. Vanhu vese vanofarira nherera, oombererwa maoko. Meya akatora akatombomupa inonzi honorary chiichiichii, right? Anofarira nherera, ane mwoyo wakanaka, he has a big heart. Iye akati kwanzi ndakakura ndiri nherera, saka nokuti ndandiri nherera ndoda kubatsira nherera. Saka nherera dzese dzanga dzisina mai anoti mai sadza, handiti dzakabva dzauya kwaari, only to find out kuti he was a child molester. Saka kana mwana akazobuda achiti ndakamolestwa nababa, zvinonzi say our hero, our hero. Hazviite kuti hero yedu child molester. Iwe mwana iwe you are ungrateful, wakachengetwa ukaendeswa kuchikoro ukadididi. How can you do that to this man of honor? Asi vasingazive kuti the predator anocreate macircumstances ake kuti akwanise kudya vanhu zvakanaka. Chero mangwana mukamuka chinzi kwanzi aita rape adi just like PDD waturika pamusoro apo yo PDD handa ainyukura vanhu mumarombe muvhu achipromota maartist achiita vanhu vachifara vachiti is a good man. Ani kumashure anga achidya vanhu but everyone anga simuona semunhu kwaye. Ndo validation yekuti the predator hides behind I'm a good person, ndobatsira vanhu asi kumashure achidya vanhu ivavo. Yes, right. Saka kana iwe saka rapist asi munhu anofamba achinasa vanhu murodhi, aiwa zviti anogadzira imba yake zvakanaka achiti I like people, yaendi kubikirei, yaendi kudidi, mukufamba achibikira vanhu imomo anobata mwezamu. Saka munhu niye akati ndabatwa zamu vedo zvonzi iwe nyarara iwe wakapiwa chikafu wakadii, what can you do is the saka kana ndichikudza kuti ndakazvinyangwa kudhara kana uchiti kwa ndakambopetwa kudhara ndomapeterwa ndakaitwa iwayo. Yes, kuti uchizosumudza hazviiti kuti usumudze musoro usumudze voice kuti vedwe ndo zvandaitwa izvi zvinonzi iwe nyarara iwe waichengetwa waisapotwa kwani. Yes, right. Saka when I'm talking to you Swaga ndoziva tiri kundinzwisisa. Saka baba ava vanonzwa vantu ava handisi kuti ndo zvaari, aiwa handisi kuti ndo zvaari. Ndangoti kana uri under attack unogona kusangana nezvinhu zvakadai so. Yes, right. When it comes to wavantu nyaya yake iwani haakuvenge mufeso yawe, haakuvenge, anotori nezvimwe zvinhu zvinotomushungurudza zvimwewo zvaanozopedzera shungu dzake pauri iwewe. Iye vanhu ari kufunga kuti ari kuresponda, ari kuzvidhifenda, ari kuzvichenesa. Mukazovhura murume uyu unotozoona kuti no, first come out of the closet. Umire kuvenga Swaga who came out of the closet first. Chimbomira tangu wabuda mucloset, hakuna murume ari straight anofambadzana nenyaya dzemanini. Aiwa uyo zvake zvekuti anzi muchinyika hama aiwa tasela aiwa haakuvenge murume uya, haatombokuvenga, haana kana ruvengo kana kecho. And I know iwe Swaga hauna ruvengo pana baba wewe, but you muneye yekuti you got off on the wrong foot. You got off on the wrong foot. I think haasi kunyatsoziva mukomana yazvaanondiita vasikana. Ignore naiwe pati ndirikanibokubvunza zuva pane pamwe inga isusu pai pacho tikambotukana nevanhu pamwe tinotomboti aiwa uyu akanakiro apa waiziti iye. pane zvakakuitira ndikubvunze, pane zvinhu zvese zvakakuitira nezvaakataura nezvako nezvechi, what's the worst one? Ayo one name one zvaungati apa akandijunga. No, tikuda kunzwa kwauri because uri kuti mukomana yakunyanyira asi ari kubata panonaka kai, asi ane mapoints kai. Asi toda kuzwa ka because Swaga kana munhu achiti kwanza akunyanyira
pane zvakawanda zvaanenge akunyanyira, but pane paanenge akabata hwani panonaka. Techida kunzwa panonaka pacho ipapo, because wavantu uyu kutaura chokwadi mukazoda kuzvitarisira haana kukuvenga. Pane paari kuda kupinda napo, so pamwe so anga apinde zvakanaka, svika zvakanaka pavanhu. Haikona zvauri kuda kuita izvo. Ari kukunyanyira iwe Swaga, but ukada kuzvitarisa ari kukunyanyira sei? Pane paari kubata wavantu, pari kukuvhundutsa iwewe. Muri kuona? Hamusi kutukana, hamuvengani vanhu imimi. Imimi ndivanhu muchatozoita peace takaseka so. Tichiseka kudai so. Asikana. Hansi naive. Zwa, you are too intelligent. Rekandikudzei zvokuti intelligence ratova drama. Unozokwanisa kubvumburudzwa mumastreets unofura brain. Hazviite kuti urambe uchirohwa mumastreets uchibvumburudzwa uramba wakavhara brain. The streets made me wise. The only difference is munhu akakuita yaanokuita mumastreets, it's up to you kuti do you sit back and ignore kana kuti unosvitaura paFacebook. Ini ndakatozozviona kuti ukatoona uchitoita tek neni so uchinitamba yauri kutamba iyi. I inspire you my friend. Chero ukataura zvanoita I inspire you, you get inspiration from me, uchisvibisa zita rangu asi ndinokuinspire. Hakuna? Zuva. Yes, darling. Inini, I do not have problem. Nemunhu anonzi analyzer. Ukunzwisisa? Yes. Ini handina kana problem nemunhu anonzi analyzer. But I love munhu anonzi analyzer achitaura zvinhu zvechokwadi zviripo according pane zvinhu zviri kuitika. That's how magejero andinoita kuti munhu uyu anondivenga kana kuti munhu uyu anondifarira. You understand? Kana kuti munhu uyu it's about content. You understand? Kana kuti kuda kuzama kusimuka. That's ndo magejero andinoita. Right. Unoziva kuti ndikuanalyze nditi tikumbopa menza sokuti tikuanalyze. Kana tichianalyze ndinoanalyze nyaya for my views angu kuti awachi anzwe zvandikutaura nepfungwa dzangu how intelligent I am, maonero andinoita kana mapakuriro andinoita zvinhu kana kuti nyaya. Ukunzwisisa? Handisi kuanalyze for myself because it's like ndiri pabasa nditi. Saka inini kana ndiri pabasa to gain the respect and the credibility yandofanira kugaina from the audience, that inhingi kuti ndifadze vanhu vangu mangwana magoda futi kuzonzwa ndichianalyze nyaya. I should analyze nyaya zvisinei neruvengo, zvisinei nekuti ndakatadzirana ningi, zvisinei nekuti aiwa. Ukunzwisisa? Nyangwe dai ndakavenga nemunhu kana takambotadzirana. That's what ndo zvandobelieve. But ndikaona kuti munhu uyu nyangwe zvikanzi zvaita sei, nyangwe paitwa sei, munhu uyu anenge achingotaura bhedhi nepamwe pokunyatsoona kuti aiwa munhu uyu pamwe apa handisi home, even though pane pamwe paunatsoona kuti ndikunetsana zuva, but aiwa zuva akabariraita. Ukunzwisisa? Ameno kana ndichinyeba zuva panewo munhu wekapamutosvika kuti kunetsana zuva vanhu kunetsana swaka, but apo ndenda mamira ndakungotadzawo kungotaurawo kuti aiwa zuva aparight. Ukunzwisisa? Yes, zvinooneka izvozvo, munhu wega unotozvisira. But pese pangotaurwa anything, pangobuda nyaya unenge uchingoipisa. Do you know kuti zuva ini ndokoshesa chinhu chekusada kuipiswa too much. Ndo the reason why. Ukunzwisisa? I don't believe in kuti zuva ndinokuverengera vanhu vanokupa mari, ndinokuverengera vanhu vakambokubatsira, ndinokuverengera vanhu vakambonetsana navo, ndinokuverengera. No, kana ndichipetana newe ndipete inini. Don't involve vanhu vanondisapota. Usatukirire
vanhu vanondisapota, usadzikisira vanhu vanondipawo mari, usadzikisira vanhu vanondisapota nemasters, usabva wataura zvakaipa zviri so deep to an extent yekuti waakusiya inini unoda kupinzira pana Zuvawo, unoda kupinzirawo pana Gertrude, unoda kupinzira pana Barbara, unoda kupinzira pana Mai Sensitive. Vanhu vese vaunoona vachindisapota, why? Right. Now panda kuda kupinda pari deep and ndiri kutaura newe, right? Swaga, you have been in this game for too long. Wachimaster chinhu ichi kubva kudhara. Chinhu everything chaunoita chine malevels, Swaga. Iwe patorera mwana wasingachatauri navo mulife mako iwe. Nokuti pfungwa dzenyu dzatosiyana. Zvavachiri kuita zvamaimboita muna 2005 ndo zvavachiri kungoita nanhasi. But iwe because brain dzako dzati kurei watova pane imwe level wandonoziva. Right. Ndinoda kuti uzvione izvozvo pana Swaga wepaFacebook. Ndiri kukupa example izvi yakafana, handisi kutaura zvava vantu, ndiri kutaura zvemasocialite ese. Uona zvakaita Beyonce, right? Beyonce ane vanhu vanoita 2 hours vachimitira documentary yekuti Beyonce Illuminati. Vagotounganidza ma-investment kuitira kutoenda paYouTube kunoita mari nenyaya yekunyepa. Ndeyechokwadi. Beyonce harespondi because anotoziva kuti ndapani level rimwe riyari. Saka iwewe Swaga uri pamastreets apa, vhara mwoyo wako and don't worry about vanhu vanozonzwa kuti ndakaipa, saka vanhu vachafunga kuti ndakaipa. Vanhu vane muono wavo wavagara vachitongoona, vanokuziva Swaga more than you know yourself iwewe. Vanokuona paunomuka makuseni usina makeup, une makeup uchitsvaira mumba uchidii, they know everything about you. Pakaita munhu wana anouya achiti Swaga akazodai, munhu anoshandisa common sense yaanogara achiona Swaga everyday kuti izvi ndezvechokwadi izvi, zvasi zvechokwadi izvi, izvi ndezvekuwedzerera izvi. Usambofa wakatry kucontrola comment section kuti ndanyeberwa izvi ndochokwadi, ndanyeberwa ichi ndochokwadi. Because the more you become big,